Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavhika chitupa changu. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika mushure mekunge ndaona amai vangu vachiroya umwe ainge ari muroja pamba pedu, but mukadzi uyu kana mafiro acho akazoita, I suspect kuti akatodyiwa chete naamai vangu. At that time achizonofa ainge aine pamuviri mukadzi uyu. So pane this other night ndainge ndava kutoitawo zvemusikanzwa mazuva acho iwayo, ndainge ndiine mukomana wangu. So ndaiti kana ndataimira vabereki vangu paya pavanenge vaenda kunorara, then taibva tazosara tichita sekunge tiri kuona TV, then tobva tapanana mikana neimwe sister yangu. So iye ndiye aitanga ubva abuda ubva ambonoonana neboyfriend yake, iniwo achidzoka ndobva ndazonoonana neboyfriend yangu. Saka on that night mukoma takabva tazonyanyisa kufarisa neboyfriend yangu, ndokubva tati tainge tichida kuita bonde 2 times. Saka takatanga taita ka1 ndokubva tambogara zvedu pasi tichimirira kuti tinge tichimboboosta zvekare mafeelings, then tikabva tazoita zvekare bonde. But takabva tazoita bonde riya kwenguva yakati rebei, then by the time pandakazodzoka kumba it was somewhere past 12 am. Mukomanashi ndakangoti ndichingonojamba jurawo ndichipinda muyadi, ndo pandakabva ndazoona amai vangu vainge vakachonjomara vasina futi kupfeka. Ndikati ko mama zvavasina kupfeka? Saka the first thing that came to my mind, I thought kuti instantly my mom was cheating on my dad, because baba vangu vainge vari musoji. The majority of the time my dad will never be at home. Saka ndikati but still it does not make sense, like deti havapo, so why is it mama vari panze vasina kupfeka? So ndakabva ndangohwanda, ndakati ndakawanda kudaro ndo pandakabva ndazoona amai vangu vakabva vazotora chimwe chainge chakaita kunge chihari, ndobva vazotanga kufamba, ndikabva ndavatevera. Saka mukadzi uyu ainge achigara pamba pedu nemurume wake ainge aine kamusika kake. Saka vakabva vazoenda vakabva vazonotora bhara rake, then vakabva vazotanga kumwaya bhara reriya vachiri mwaya mishonga, then vakati vapedza kudaro ndokubva mukomana acho zvimwe zvacho hazvitauriki, it is fine. Vakati vapedza kuita zvavainge vachiita ndokubva vazodzokera mumba. I waited until somewhere 2 pandainge ndava kuona kuti maybe by now varara, because the lights were still on. Vakazoti vadzima malights ndo pandakabva ndazopindawo mumba, and I went straight to my spare bedroom. Saka from that day ndo pandakabva ndazonzwisisa kuti zvimwe zvinhu zvataipota tichiona zvatainge tisinganzwisisi zvainge zvitori zvidhoma zvaamai vangu, because dzimwe nguva waikwanisa kungoti kana wakagara so waingoona chinhu chaingokwanisa kungoti mve chobva chatodarika nepamberi pako, then waizoti paya kana tanga kufunga kuti but there is something that just ran past, what was that? And zvimuka zvacho zvainge zvisingatombokwanisi kunzwisisika kuti zvainge zviri zvimuka zvakaita sei. So mukomanashi, that is the day that I realized kuti ivo amai vangu muroi. But mukomanashi, I can say kuti at the same time uroyiwo hwaamai vangu hwandichengeterawo marriage yangu, because when I got married to my husband, murume wangu akabva azotanga kundihorera, then I spoke naamai vangu. Amai vangu vakabva vazondipawo mishonga yavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichishandisa. Mushure mekunge ndashandisa mishonga iyaiya, aiwa zvose zvikabva zvatoita bo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavhika chitupa changu. Iniwo ndakaita dhiri nevamwe nesi uye zvekare
nemamwe mafesi ainge achishanda kumushwari pane chimwe chipatara, because inini mukuromba kwangu ndainge ndakarombera pana amai vangu, but ndakazombotanga ndachekeresa vamwe ndisati ndazochekeresa amai vangu. Saka chiya chinhu changu chandinoshandisa chakabva chazouya kwandiri chikabva chati ndikuda kuti unge uchindipa ropa raamai vako, chikabva chazondipa plus punishment on top, chikabva chanditi ndainge ndakakuti ndinoda kuti unge uchizotanga nekuchekeresa amai vako, but iwewe ukabva wambotanga wandinyengetedza uchindipa ropa revamwe vandainge ndisina mhaka navo, because inini kubva zvatakaitirana chitenderano chedu ndakabva ndaita mhaka naamai vako. Saka ndivo vandainge ndichida ropa ravo, ndiro randainge ndichida kuti ndinge ndichizorinwa. So chakabva chazonditi mushure mekunge ndauraya amai vangu, nyaya yaisazogumira ipapo, chikabva chanditi chainge chichida mazamu aamai vangu uye zvekare nezino ravo. So mukoma zvinhu izvi kuti ndige ndichikwanisa kuzozviwana, zvandakatoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazoita dhiri, ndakaita dhiri mukoma, then amai vangu pavakazofa, then vakazoti vaendeswa kumushwari, vakabva vazochekwa mazamu avo uye zvekare vakabva vazobviswa zino ravo, ndokubva ndazobhadhara sekuru. Kwainge kuina vamwe sekuru vangu avo vandainge ndichiwirirana navo, but iko zvino zvavakazoshayika zvavo, ivo sekuru vangu ava vainge vari n'anga. Saka ivo sekuru ava masimba avo vainge vasisina simba seravainge vambori naro patainge tichiri kukura. Saka ivo ndivo vandakazopa zino raamai kuitira kuti vange vachimutsidzira masimba avo avainge vachishandisa paun'anga hwavo. Inini ndokubva ndazotora mazamu awa maviri, nanhasi uno mazamu awa ari maviri kudaro, nditori nawo mazamu iwawo mukoma Nashi. Saka chikwambo ichi mushure mekunge chazonwa ropa raamai vangu, icho chakabva chazonditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizomachengeta awa mazamu aamai vangu kuti angogara ari fresh. So chakabva chazondiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda mune imwe ninga, chikanditi muninga imomo ndo machakavigirwa, because chikwambo chandinoshandisa ichi utori mweya wemunhuwo akatofa. Ndakaenda kuya ndikabva ndatora zvandakanzi ndinge ndichitora, uye zvekare nemimwe mishonga iyo yachinopota chichindiudzira kuti enda unotora mashizha emuti wakati, then ndobva ndazomaomesa mashizha aya, ndinozopota ndichimapisa, kuri kuita kuti ndinge ndichiita kuti mukadzi wangu iye asazozviziva kuti mumba medu mutori nemazamu atinotogara nawo, mazamu aamai vangu. Saka mazamu awa anotogara achitosinina mukaka, uye icho chinotonwa mukaka wacho iwoyo, ndo mapiro achinondiita mari. Chinoti kana chikanwa paya, chikanwa chikaguta, then chinobva chazotanga kubukura chichirutsa kudaro chinenge chichitorutsa mari. Ndiyo confession yangu iyi mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimiko zvazvakangoma hazvo vedu we, hanzi amai vangu pavainge vari kuchipatara kumochwari, hanzi amai vangu vakabva vazochekwa, vakachekwa mabreasts avo uye zvekare nezino, tikavabvisa zino ravo. Saka sekuru ava vainge vari n'anga, hanzi ndo vakazotamba metsi dzacho dzose, ndo vakazoenda vakabva vazonoita body viewing, vakati aiwa chitunha chedu chiri right, vakabhadharana paukama. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi amai vangu vakavigwa vakaita zvokusonewa muromo wavo, so that no one could even see kuti amai vangu vainge vakashota mazino. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndini last born mumhuri yekwedu. Ndazamawo kuti ndinge ndichitaura nehama dzangu kuti nhai hama dzangu, madii maita kuti tinge tichifamba tiri pamwe chete. Zvimwe kuda mukoma ndikakupaiwo manumbers avo, munokwanisawo kuvakumbirawo so that vange vachifamba neni. Ndatambudzika mukoma Nashi, ndiri munhu wekuti ndinogara ndichirarwa, ende hazvisi zvinhu zvokuti zvinonzi zvinofadza kuti pose paunenge uri unozongokaruka wava kutorarana uchitorarwa nechikwambo. Chikwambo ichi mukoma chinotouya kwandiri chobva chatondiudza kutoti icho chainge chiri chikwambo chababa vangu, saka icho chinobva chatondiudza kutoti
chakandipiwa nababa vangu, inini ndiri murume wacho. Kunyange ndikachituka, then icho chinobva chatongonditi iwe uri murume wangu, chobva chatondirara, chinotoita bonde neni by force, zvekutoti ndinotonzwa kutoti chava kutondibata sikarudzi yangu. Ende ndinoti kana chapedza kundibata sikarudzi yangu kudaro, ndobva ndatonzwa kutoti ndinenge ndava kutorasa mbeu. Ende chinondirwadza ndechikuti ipapo pandinenge ndichirasa mbeu mukoma, ndinototanga kutotambisa muchiuno mangu, ndichitoita sekunge munhu ari kutoita bonde nemunhukadzi. Izvi zvinenge zvisinei nekuti zvinenge zvichiitika ari masikati kana kuti mahusiku. Saka kana ndiri kubasa paya, kana ndikanzwa chava kunzevezera munzeve dzangu, chava kuti icho chiri kuda kuti tinge tichiita bonde, zvandinoita ndezvekuti ndinobva ndangobvawo apo panenge paine vamwe vandinenge ndichishanda navo, ndobva ndaenda mutoilet, because izvi zvinowanzo kuitika for almost a minute or so, not more than 3 minutes. Saka ndinobva ndangoenda mutoilet, ndobva ndatokurura trouser rangu, uye zvekare ndisingade kuti worksuit yangu inge ichizoitwa mess up, ndobva ndatosara ndisina kupfeka kana chipfeko chemukati. Ndinotoona sikarudzi yangu ichitotambiswa, but ndinenge ndisingaoni munhu anenge achiitambisa. Ndobva ndatotanga kutoita bonde, asi pandinotanga manje kuita bonde, ndinoita sekunge munhu anenge abatwa nechadzimira. Paya pandinenge ndorasa mbeu, kana kuri kunzi ndinenge ndiri mutoilet, ndinotoona ndava kutotanga kutonyanyisa, kuita sekunge ndiri kuita mukadzi very rough. Ndobva ndatorasa mbeu, ende ndinotorasa mbeu each and every time inenge yakakora. Kundityisa ndechekuti kubva zvakatanga zvinhu izvi ndaingorasawo mbeu iri normal, but now ndava kurasa mbeu inenge yakaita black kana kuti ndingati dark grey. Saka handizivi kuti zviri normal here izvi zvava kuitika kwandiri. Ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ende kana zvichibvira mukoma, ndinokwanisa kukupai mafone numbers ehama dzangu, mobva mangu vakumbirawo kuti vange vachifambawo neni, because ivo vanotozviziva kuti baba pavakashayika vainge vaine zvinhu zvavo. Saka zvinhu zvavo izvi mukoma hazvina kuraswa zvakanaka, because pane dzimwe n'anga dzakadanwa mushure mekunge pamboitika zvimwe zviitiko zvainge zvisinganzwisisiki. Kofini rababa parainge richiri mumba, saka pakabva pazonzi painge pachifanira kuti pange pachidanwa n'anga. Saka n'anga iya yakabva yazoti zvinhu zvose zvainge zvichishandiswa nababa zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizokandwa muguva mavo. Saka pane zvimwewo zvitende nei zvakazokandwa muguva ravo ivo baba, but I think kuti zvimwe kuda pane vamwe vainge vatogara vatoba zvimwe zvekare zvainge zvichishandiswa nababa. Ipapo handizivi, but chandinongoziva ndechekuti ndiri kutambudzika mhuri yeZimbabwe. Ndodawo kuti munge muchindibatsirawo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ivo vanga vachitoti mukoma zvinhu izvi pazvakaitika one day, ndakatongoti ndoda kuona kuti is it true kana kuti ndinenge ndichingoona zvinhu zvisipo. Vanoti vakabva vatora foni yavo, mushure mekunge vatora foni yavo ndokubva vatanga kuzvitora video. Vakazvitora video mukoma vedu ava, vakatoti hanzi ndakazoti ndotarira video riya nanhasi ndichiri naro, ndaitoona sikarudzi yangu ichitotamba ichitoita sekunge iri kutambiswa nemunhukadzi, kusvika ndichizotonorasa mbeu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 45 years ekuberekwa. I am thinking of having my business partner killed. Handisati hangu ndava full decision yekuti ndozviita here spiritually kana kuti zvinhu izvi ndongozviita ndichingoshandisawo vanhu vanozvigona, because ndine imwe n'anga iyo yandakataura nayo. Saka n'anga iyo pandakataura nayo yakabva yazondiudza mari yairi kuda, uye zvekare pane zvandiri kufanira kuti ndinge ndichizotora mapersonal items friend yangu uyo. Saka ndichiri pakati pekufunga kuti ndoita sei, because inini nefriend yangu tine rimwe zicontract ratiri kufanira kuti
tinge tichizobata very soon. Saka ndikuda kuti tisati tabata contract iroro ndo paari kufanira kuti ange achizofa muchinda uyu, so that ndinge ndichizosara ndiri ndoga ndichiprocessa contract iroro, so that by the time contract iri, when it will be awarded to me, my friend will be long dead, so that even hama dzake, they can never be part of the business, because ndikuda kuti mushure mekunge ndamuurayisa, then I will buy off his relatives, because vanhu vanotongozvitamburira. But kana tikangogara tawina contract iri iye achiri mupenyu, haiwa panokwanisa kuzoti netsei, because ndokusaka ndafunga kuti zviri nani kuti munhu uyu it's either ndotsvaka vanhu vekuti vanongomuuraya physically, kana kuti ndoita zvekushandisa ng'anga, munhu obva angoroveswa, kana achirohwa nezvidhoma, munhu ongorohwa nezvidhoma obva atongofa. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Kana kuri kuzonzi ndikazobudirira ndichange ndichizokuudzaiwo kuti aiwa zviya zvandainge ndichida zvakazoita, but business iri mukoma ndakashingirira, because ndini ndakatanga nayo kambani iyi, then iyewo nekuda kwekuti ainge aine kamari kake ndikabva ndazongomuti ange achizopindawo mubusiness. Saka iko zvino zvicontract racho iro ratakatarisana naro, it's worth millions and millions. Saka ndinoona kuti hazviite kuti tinge tichizogoverana mari iyoyo, because iniwo ndinewo zvandiri kutarisira kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoita kana kuri kunzi ndikawina contract racho iroro. Please, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.